Paita nyaya mukoma Kadhuwe vari kutaura kuti vari kusonwa, vari kuti Elda isaiwo nyaya yangu paTV kuitira kuti nyika yese izive. Mukanzwa ndapondwa mukaona ndanyangarika muzive kuti ndakambotaura nyaya iyi uye chiitiko ichi ndakambokuzivisai. Kusangana kwatiri kuita pano paUtindi TV. Zita rangu ndinoitwa Elda David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Tiri kusangana zuva ranhasi pano paUtindi TV. Ndine nyaya dzakawanda dzandakagukuchira dzandakabata pano, asi ndoda kutanga kuparura nyaya yamukoma Kadhuwe Chiteka. Vakandifonera vachitsanangura zvavakatsanangura kwandiri, so inini ndoda kuti muzvinzwire ivo vachitaura nekuti ndine audio yavo yandinayo panapa. Ndoda kuti muzvinzwire, muite nzwira pamwiri tsvimbo yarova dapi. Ini ndozoisa comment yangu. Handiti ndikatanga nekuisa macomments musati manzwa hamuzonzwisisi nyaya yacho kuti iri kufamba sei. Asi tiri kungoti kune vatsva vachangosvika pano paUtindi TV, please tokumbirawo mubaye pakanzi subscribe, mobaya ka notification bell kaya kuti zviite zvakanaka. Handitika so kana wagara uri pano bayawo like, woisawo comment, wosharewo video redu kuti zvifambe zvakanaka. Handitika Mwari wekudenga akukomborerei, Mwari wekudenga akuitei zvakanaka. So ndoda kuti munzwe audio yamukoma Kadhuwe Chiteka, ndozokupai dzimwe nyaya dzandinadzo. Garai pano, musatiza zvenyu, musakurumidza kuenda. Ndofunga video rino rakagukuchira zvinhu zvakakukosherai, zvimwe zvinosanganisira maback to school evana nezvikoro, nedzimwe nyaya dziri kupisa, dzimwe dzamakatopotsana nadzo pana dzandiri kuona zvangu kuti vamwe vanhu vakapotsana nenyaya idzi. Right, ngatimbonzwai nyaya yamukoma Kadhuwe Chiteka. Pekutanga ngatimboteerera audio iyi. Ireda maswera sei? Kuri sei ikoko nemabasa? Pane nyaya iri kuitika kunoku Elda. Zvimwe zvacho hauzozivi kuti zvinozogumira kupi. Saka zviri nani kuti zvinhu zvigare zvichizivikanwa neveruzhinji. Last week iro, musi weThursday, ndakafonerwa nomwe mukomana kuPenalonga achiti anga aina mukoma waDevi, mwana wasisi wamai Devi. Ndobva afonerwa, uyu akafonerwa naDevi achiti iye mukaona mudhara achikwidza kuenda kubasa, munandiudza ndifonere kule Simba, afonere vanhu vaende vanomubata, arikuda kusungwa. Saka vakomana vakandifonera vachiti, mudhara, tanzwa imwe conversation yanga ichifonwa, uchinzi mimi murikuda kubatwa naSimba nevamwe vanhu, saka munachenjera mudhara. Saka ndobva ndati it's okay, ndazvinzwa. Saka ini ndakatsvaga mukomana anga afonerwa uya, zviri ndobva ndamuona, ndobva ndamuinvestigata nyaya yacho, ndobva ndaiona zviri zvechokwadi. Ende patori nemameseji aisendwa naDevi achisendera iye vachitaura kuti mudhara arikuda kubatwa. At the same time akati wanga uinani, because conversation yedu inenge yazotosvika kuna mudhara, saka iwewe ukabvunzwa usabvume. Saka inini ndakazofonera Devi ndomutaura kuti nhai Devi, ko kusungwa kwandoda kuitwa ndekupi kwandoda kusungirwa? Ndiende ikoko, mapurisa arege kuswera achinetseka nekunditsvaga, ndigare ndaenda ikoko. Iye ndokubva aramba, kuratidza handisi kuzviziva. Saka nyaya iri apa ndeyekuti Devi, sekuru wacho, mai vake nemufundisi vari kuda kuronga dhiri rekunditsvagira magombiro ekuda kundiponda.
ndonyaya iri kuitika. Saka nyaya iri apa Elda ndeyekuti mukandishayiwa 1 2 mukaona ndapondwa, vanhu vanenge vandiponda batai Devhi nasekuru vake, mai Devhi nechikomba chake, ndo vanhu vari kuita zvinhu izvozvo. Baba Chiteka, ya ndandichifamba paya pamaisa maaudio zenyu izvozvi ndagara pasi ndamateerera. Ndoda kuziva kuti ndiani mukuru, Devhi natadiwa? Devhi ndiye first born zviya, handiti ka? Ndiye first born ka uyu. Vanhu vakaenda kukoti 1, nyaya ikapinda mudare, mukaiswa pamaintenance yekubhadhara vana maintenance, muri kubhadhara ko, pane chashata futi. Chashata ndechipi futi apa? Ini ndinofunga kuti vanhu vanongoda kuti kana vasiyana ka vongogutsikana kuti tatosiyana. Izvi zvekuzoda kutsvagirana kana kuda kuzodeura ropa izvi, handioni zvichizofamba zvakanaka ini. Handioni pachifamba mushe ipapapa, hazvitoperi zvakanaka zvavari kuzama kuda kuita izvi. Alright. Ndazvinzwa. Hey, saka isusu tiri kuisa nyaya yacho paTV, uyewo ndoda kuziva kuti makaisa ripoti here kumapurisa. Ndinofunga kuti nyaya yakadai inoda kuti mugare maripota, mapurisa agare akuzviziva kuti ndo zviri kutoitika ipapapa. Mapurisa Elda ndakavaudza nyaya iyi, vakati ivo tipe nhamba dzaDevhi wacho nasekuru wacho. Saka from there handisi kuziva kuti vakazovafonera here, because Devhi paakatanga kufonerwa akadayira foni yake akabvunza akaramba, ndopaakazotekstira meseji yekuti usabvume panyaya iyi. Then sekuru wacho paaifonerwa foni yake yanga isi kuita. Saka handisi kuziva kuti vakazotaura navo kudii, because vaiti vari kuda sekuru wacho naDevhi kuti vauye pastation. Saka hamene kuti vakazovabata here. Pamakaisa kumapurisa makagona. I think zvinoda kupota muchingombovazwa kuti zviri kufamba sei, since yava ikoko. Isusu regai tiitewo redu basa. Haiwa, tinongodhumana mumhepo imomo. Tione kuti zvinofamba sei 1 ipapapa. Ngavarege kuita zvisina musoro mani, ngavarege kuita zvinhu zvinonyadzisa zvakadaro izvozvo. Plus mimi zivai kuti munhu anochengetwa naMwari, Mwari ndiye anochengeta munhu. Mwari kana ati hongu hapana anoti kwete, kana Mwari ati kwete hapana anoti hongu. Ndizvozvo tozviziva izvozvo. Mwari ndiye anotichengeta, saka hatitombozvityi kana kuzvivhunduka izvo. Savhunduka zvenyu, satombovhunduka izvo zvakadaro izvozvo. Right, chandingangoda kujekesa pamusoro penyaya yamanzwa iyi audio yamukoma Kadho Chiteka ndechekuti zita ramanzwa rekuti Devhi, iyo ndechivabvunza vanotaura kuti ndo mwana wavo mukuru, ndo first born, handitika? So ndiri kuitira vane mubvunzo wekuti ari kunzi Devhi uyu ndiani, mwana wavo ndiye first born. So chechipiri ndechekuti nyaya iyi yamuri kunzwa iyi hatina kubvira taita yekutombofonera ivo mukoma Kadho kana kuitsvaga. Vakatondifonera nezuro chaiye vakandifonera nezuro tiri kureva 18 January 2025
ndopavakandifonera vakati Elder, pane nyaya iri kuitika panapa yakadai yakadai yakadai. Ndikati no, saka muri kuda kuti tiite sei nenyaya zvikazi ndiri kutoda kuti iiswe paruzhinji, iiswe paTV, vanhu vanzwe kuti ndo zviri kuitika, vazive zviri kuitika kuti zvakamira zvakadai zvakadai. Ndikati alright, zvakanaka mukoma Cardwell, chiuyaika paTV. Zvikazi ano izvozvi ndiri kunyanga, ndiri kure, asi zvandingatoita ndizvo hapana here imwe option. Ndikati chiisai audio. Imi mukaisa audio then tochiisa nyaya yacho kuvanhu. Zvoreva kuti panapa pari kungoshanda iya inonzi mbudzi kutandira kuzvarira paruzhinji, hunzi itandirwe mbwa. Mukaona munhu murume mukuru akusvika pakutaura izvi, pane zvaaona. Tisatanga tati pamwe mukoma Cardwell vari kurasika. Zvingava zvirizvo kana kuti zvingava zvisizvo, but muvhu yavatora handioni chakashata pairi, nekuti kuitira kana zvirizvo zviri kuitika, zvinobatsira pane ramangwana. Anditika zvinobatsira pane ramangwana. Saka ndinoona sekuti mukoma Cardwell chiteka ipapapa vagona. So kana zvirizvo zviri kuitika, taakuda kutsvaga manje kuti tichiona kuti chikonzero nei vanhu vasvika pakufunga kuti zviri nane tiparadze munhu uyu. Kana ndibate zvakanaka, ndiri kuti kana zvirizvo zviri kuitika, taakuda kuchitsvaga kuti sei pari kutorwa matanho akafanana nevekusona kuti bheta tiponde munhu. Tinoda kuongorora kuti chakonzera kuti musoro uteme chii. Handitika. So ndinotenda kuti kana nyaya yauya pano pauti ndiTV yaiswa mudare kudai, so yakutotanga kushandwa nechekuseri uko kubackground kwatisingaoni. Basa rinei rototanga kudini kuitwa kuti tione kuferefeta nekuzwisisa nekuziva kuti tione kuti chii chaizvo chaizvo chasvika pakudaro. But chandoziva ndechekuti vanhu ava vakangoparadzana nenzira isina kunaka. Vaparadzana nenzira isina kunaka, yanga iine chihure mukati. Handiti. So ndofunga ndo language yatingashandisa yakanaka. Why? Nekuti panotori neconfirmation yekuti pane mwana asiri wemumba umu. Handiti. Zvinoreva kuti vanhu ava havana kuwirirana nenhau yegumbo mumba gumbo kunze. Ndo chokwadi chisikaputsi ukama chiri ipapo. So tikachidzoka kusoko raMwari, tinoona kuti mukoma Cardwell havana kuita chivi pamberi paMwari. Ndava Bhaibheri rinotirambidza isusu kuparadzana nemadzimai edu, kubuda mumereji, kungobuda bvum, kungabanya riri kubuda mumwena pasina chivi cheupombwe. Kureva kuti zvimwe zvinhu zvese Mwari vari kuti dzidzisanai, but paupombwe hapana chekudzidzisa munhu, panongori nekufa kweimba. Handimuruzona. Handifungi kuti kune ani zvake kana ani anoshingirira kugara muimba achiona kuti muno muri kuitwa chihure, muri kuitwa chifambi, muri kuitwa upombwe. Ndaida kuwedzera kuti kana taapa chiKristu chaipo chaipo, vamwe vanofunga kuti murume ndiye ane kodzero yekuramba mudzimai kana ahura. Vana baba munogona kurambwa, nekuti mudzimai akakuramba nekuda kwechihure haana chivi pamberi paMwari. Garai makazviziva, because kunoku isusu takafunga kuti pamwe vana mai ndo vanorambwa chete kana vaita chivi. Nyangwe baba munogona kurambwa wedu we. Saka ingoitaiwo zvakanaka zvinoita kuti zita raMwari rikudzwa. Handitika, zvinoita kuti Mwari vatifarire. So ndisati ndaita zvizaruko zvakawanda zvekuparidza nekudzidzisa panapa, ndiri kuti inini ngatindobatsiraiwo Brighton. Handitika. Vazhinji nyaya yacho takaiona, but kune vakawanda vasati vaona nyaya yaBrighton. Nyaya yaBrighton inorwadza, nyaya yaBrighton inosiririsa. Tiri kutaura munhu akaita growth panapa. Ndobva ratoita ikenza, vari kuzvongotaura zvizi ikenza, but mukaiona wedu we haina kumira mushe. Mukomana uyu haana kana hama iri kumira naye. Mukomana uyu akatombogara mustreet kubva 2000 kundobata 2017
achigara mustreet, baba vake haavazivi, mai vake vakashaika, mbuya vake vakashaika, vana sekuru vakasvika pakuti ibva pano enda undotsvaga baba vako. Kune vasati vaona nyaya iyoyi kuti munyatsokunzwa zvakazara zvakakwana, tsvagai vhidhiyo ratakaisa panapa rakanyorwa kunzi Mutasa stroke munhu ari kuora ari mupenyu. Uyu Mutasa stroke munhu ari kuora ari mupenyu. Kumberi kwacho yobvanzi inzwaiwo nyaya inorwadza iyo. Right, tsvagai vhidhiyo rakadaro muonewo. Munhu anotoda help, munhu anotoda kubatsirwa. Anditika ndinoziva kuti tiri vanhu vakanaka isusu, tinobatsirana, especially timu Utindi inobatsirana. Anditika right. Imwe nyaya zvakare ndeyekuti veGreyview Academy paOdzi apo pane chikoro chakanakisa chiripo. Vari kuti hamusati manonoka kana musati mwaona nzvimbo yevana form 1 up to form 6, tifonerei, tibatei, tikurukure kuti toita sei kuti vana vaone kuenda kuchikoro. Pane boarding, pane day, panoitwa zvakawanda, panodzidzwa maforeign languages, panodzidzwa uye pakatongonaka, pari sekiwa zvokuti vana vanenge vakachengeteka zvakanaka. Nyangwe muri kunze kwenyika mukasiya mwana wenyu ipapapo, mwana anenge akagara zvakanaka. So vari kuti tifonerei panhamba idzi dzataisa paskrini idzi. Muvabate ipapapo, mokurukura navo, moonesana kuti vana vaone kuenda kuchikoro. Right. Musakanganwawo kuti vanoda kudzidzira kugadzira mafoni, vanoda kudzidzira kugadzira maredhiyo, nekuchengetedza midziyo yedu yemagetsi, nekudzidzira kushandisa test meter, nekuunlocka mafoni anenge akarasikirwa nemapassword. Ve-electronics repair tips vari kuti uyai paYouTube channel yedu, mobaya subscribe, mogara ipapo. Pane zvidzidzo hobho nefararira zvinogara zvichiuya ipapo, kudzidza mahara. Chenyu kungosubscribe channel yavo, mogara ipapo muchiona kuti nekunzwa kuti zvii zvauya zvezuva nezuva zvekudzidza nhaika. So inini zita rangu semazuva ose ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Tiri kutaura kuti isusu seUtindi TV, mukaona kuti mune mafunction amunoda kuitirwa kumusha kwenyu, pamwe munoda kuita mabirthday party, pamwe munoda kuita michato, tibatei, tiprovide PA system pamwe chete nema-MC. Anditika tibatei tikupei PA system inosimudza function yenyu, tikupei ma-MC anoshamarara. Kana muchida vanoshamarara nechindevele, tinokupai vouya vokhuluma ipapo kuti function yenyu ifambe zvakanaka. Kana muchida Elder David Kanjanda Mbune, ndinouya ipapo. Toita kuti zvinhu zvifaye nhaika, toita kuti kana muchato washatwa mari dzibude. So senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti Utindi ndo kuti thickness kana kuti ukobvu. Zvichireva kuti kana washuvira nyaya hobvu uye dzine udzamu dzakakora, unongomhanya paUtindi TV. Fear not, sin not. Bye bye. Sorry hama dzangu, ndakanganwa ndisati ndabva pano. Ndoda kuti muzive kuti sekuru vaya vakakonzera kuti nhengo yemurume waPrimrose irebe, takazovaona kwavanogara, but vakataura kuti havabudi paTV uye havana foni. Saka kune vanhu vaindinetsa vaida kutaura navo sekuru ivavo. Saka ndiri kutoita zvekutoti munhu anenge akada kutaura navo ndinosvika pavari, ndoita video call, votaurirana. Ndo chete mashandiro atingatoita navo sekuru ivavavo. Saka chiziviso chandanga ndakanganwa, kune vanhu vakawanda vaishupa kuti okay, kune vasinganzwisisi kana tichitaura nyaya yasekuru ivavo, munotsvaga vhidhiyo rakanzi murume wangu akandowedzera nhengo yake kuti irebe. Mukanyora kuti Utindi TV, monyora izvozvo kuti murume wangu akandowedzera nhengo yake kuti irebe, ndo pane nyaya iyoyo. So bye bye, ndandaoneka kudhara. Mwari akuitei zvakanaka. Toonana pazvikamu zvinotevera. Gore
baba, gore idzva rauya vana mai, gore idzva rauya vasikana, gore idzva rauya vakomana. Rauya vana mai, rauya nezvitsva, gore idzva rauya vasikana, rauya nezvitsva, gore idzva rauya vakomana. Mwari wangu nditendereiwo kuti ndizive Mwari, nokuti gore rakapera ndaisamuzivawo Mwari. Mwari wangu nditendereiwo kuti ndizive Mwari, nekuti gore rakapera ndaisamuzivawo Mwari. Ndoda kurumbidza Mwari, nokuti mwaka wakapera ndaipandukirawo Mwari. Iwo mwaka watapinda uyu ndoda kurumbidza Mwari, nokuti mwaka wakapfuura ndaipandukirawo Mwari. Ishe wangu nditendereiwo kuti ndiende kumberi, nokuti gore rakapera ndaiva ndiri kumashure. Ishe wangu nditendereiwo kuti ndiende kumberi, nokuti mwaka wakapfuura ndaiva ndiri kumashure. Gore idzva rauya vana baba, gore idzva rauya vana mai, rauya nezvitsva, gore idzva rauya vasikana, gore idzva rauya vakomana. Chinokunda kunamata, dzokai mukoma munamate Mwari. Hapana chinokunda kunamata, dzokai hanzvadzi munamate Mwari. Hapana chinokunda kunamata, dzokai baba munamate Mwari. Hapana chinokunda kunamata, dzokai amai munamate Mwari.